Iji wakati nikaona wako neveni wayo sara. Ladies and gentlemen, nhasi tiri kwaChief Sai kuGokwe. Tina nyanduri watine banaba, nyanduri mukuru. Unonzi zita rako? Bien an? Sotere. Uri grade an? 2. Grade 2. Alright, mama na dedi wari? Mama na dedi wari kupi? Aho. Oh, wari banaba. So that is a poem hivi. Bechidiki. Alright, so that utari say camera kaya. Wopoita poem akwandi? Ita. Sore wa berek. Dama utratile borangu nonsono wechidik. Isun jara zana ngoma jaramba. Chano da utana utramonga na ruruganak. Mtororo tumbwale banji kwete dezana ngoma. Ndezawo. Nota daru mwana jaujer. Nsadisa zouda kwa iswechidik. Tina chinango. Chawakanyikedu. Tirimo mparament. Iji wakati nikaona wako neveni wayo sara kundanzi pia nsutire chatenda. Okay, nyikano wako neveni wayo ndiana kadaro. Nanzo wachiti ED wakatika. ED inomzere ED. Auze ED. Alright, chita rechitura cho detembora chiti nzoda ofa. Pansorewa berek. Lamba utratile borangu pansore panyikedu. Vuwa siku 18 vumbi 98. Undo mwadzata katanga vitonga zere mkele Zimbabwe. Indo pavadra nyika yedu. Zuwa rakasungulwa nyika yedu vapa mepfume. Irizo guru katkoshereswa nemuZimbabwe. Mwedza karangara magamba kafira sunga nyika yedu. 18 vumbi mwedza karangara nzvimbo dzakatsakatikira magamba dzakadai se Nyadzonya, Zambia, Mozambique neTanzania. Wanamkoma kapara monde chumurenga. Vamuna naso wakurama neurema. Dozorore kuti nyika madzete guru yedu Zimbabwe sungunure. Sanga tikoshese tose. Noti nyika inovakwa nevene wayo sara kundonzimbe sutire chatenda. Nyika inovakwa nevene wayo. Wakadzidzira madisimbo yarini? Dara. Wakadzidziswa nani? Mama. Oh, mama ndakaudzidza. Alright, uri grade nezvezvo? 2. Grade 2. Unogona chaizvo handiti? Ndofunga mangomunzwa. Aita detemboro nyika inovakwa nevene wayo. Nevechidika hanzi mutoriro. Wakamboonere mutoriro? But uri kuziva kuti kutofundisa vanhu kuti vatsiye zvinodhaka handiti? Thank you handiti, tosangana futi.